Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Unodzoka Nyasha zakanaka so. Unokwanisa muimba imechete bullets. Nikotenda Nyasha zezwa ranhasi. Ukoona zviri apa. Unozwa bullets again. Anointed ukaizwisisa unoitirwa zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Taingovaona muTV. Takazonzwa kuti vari kuuya. Takafara. Hallelujah. Takatenda kuti Mwari vari kutiitira nyasha. Hallelujah. Panguva ino. Hallelujah. Nditenderei. Kunyange zvako ndiri mudiki. Ndisingakodzeri. Asi ndinotenda nyasha idzodzo. Ndinotenda privilege iyoyo yekuti ndikwanise kusiyira nguva ino kuna Evangelist Muparinga. Hallelujah. Ndinotenda Mwari zvikuru. Maybe sit and God bless you together with us. Mwari vatendere zvakanaka. Masikatano ndinotenda Mwari zvikuru nekunyasha dzavo. Nguva nemikana kuti tizive kutaura kwawo upenyu hwedu. Regai ndikwase chechi muzita ramambo Jesu. Amen. Ndiremekedze the board of elders vanoremekedzwa vese. Ndiremekedze mapastors ese pakati pedu. Kurise baba vedu mai Jeti. Good Lord bless you. Thank you so much. Zvakanaka zvakare tiremekedze zvakasarudzika baba vedu mufundisi vari namai muzita raJesu. Amen. Luke chapter 17 from verse 11. Luke 17 from verse 11. To me, ndikashumira wenda paconference nekopi ndikaiti injustice dzakasapani dzapamusoro penyasha and the product of the grace of God. Izvo zvamunoona zvese nezvamusecelebrata, it was because of his grace. Handina chandakagona, handina chandinogona, but kugoneswa nekuitiswa naye. So Luke 17:11. Luke 17 verse 11. Now it happened as he went to Jerusalem, and he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then as he entered a certain village, there he met him 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. When he saw them, he said to them, go away, show yourself to the priest. So it was as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was clean, healed, returned with a loud voice and glorified God, and fell on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan. So Jesus answered and said, where are the other 9? Were not 10 cleansed? But where are the other 9? Were there not any found who returned to give glory to God, except this foreigner? And he said to him, arise, go your way, your faith has made you well. Is you not too bad and not sure was always like easy at all as change foreigner. Taura to foreigners can have to Toro. Thank you so much. Father, thank you for your word to speak to us this afternoon. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jesu kufamba unosvika pakati peguta paboda Samaria neGalilee. So pale vamema lepers varipo 10. Kama una ndova vadanzira kwaari. These people from the Old Testament, they were instructed kuti vasagare mukati mevanhu because chirecha chaitapukira. Number 2, they were instructed to shout unclean. Kuitira kuti kana pane munhu arikuuya pachiteki kwavari agare aziva kuti vanhu vakasviba kuti varegere kucontaminate the disease. So chirwere chakaita kuti vaburitwe muhama kuguta. Chirwere chikavapa mutemo wemazwi ekupota vachitaura zvikuru sei ekuti takasviba kana kuti unclean. But the day vakaona Jesu, idei ravakabreka law yekushedzera, havana kuti we are unclean, vakati Ishe Jesu have mercy on us. Kureva kuti vakagona kurecognize kuti uyu haudzwe zvatoda tichiudza vanhu, uyu anoudzwa
kuti language yakataurwa kuti ife takadaro. Pane language inotaurwa nanakuda muzvinizvozvo. Mazwi ekuti takasviba adini anoita kuchiwa vanhu vakuavoida ikuita help. But pavakaona Jesu vakaziva kuti uyu haasi type inofanirwa kuti avoida. Uyu une nyasha uye unotigonesa. So vakachinja matauriro nekuda kwekuziva wavaona nevari kutaura naye. So munhu kana achinamata Mwari kana auya kuzotaura kuna Mwari unofanirwa kuva nemindset kuti kutaura naye ndiani, ane ability inosvika papi. Nokuti pane zvaunoudza tezvara atete tsano vako, but kune nyaya dzaunoziva kuti idzi hadzidzi kwatsano dzekwatetedze kwambuya. Kana ndauya kuna Mwari wamasimba ose akatipa upenyu, ndane imwe language nemamwe maziviro nekuti handitauri matauriro epanze kana ndiri mukati. Pane munhu anofanirwa kukura pakuziva kuti uri kunamata Mwari ane ability yakaita sei. Nokuti dzimwe nguva tine vanhu vanonamata Mwari anogona but vasina chiri kugonekwa, kwete nokuti Mwari wacho haagone, but ivo vakatrainwa language yekutaura kuti chirwere chino chirwere changu. Even ari muchechi achinamata Mwari ane masituations aakatambira nokuti ndo language yekwadokta, ndo language yepanze. Language yepanze inogona kufunda unokaudenda unochaunogona, but kana wauya kuna Mwari anosimudza marombe kubva kuguva, it's a kind of prayer yokuti Mwari wacho inopa manya wekuti munhu aakuziva uye unotenda simba. Hakuna chinofadza Mwari chekuti unomuratidza kuti unomuziva kuti anogona. I'll give you an example. Unofamba mutaura una mari dzinoenda. Usangane nehama yako yaunoziva kuti ine mari. Unoziva here kuti hautangi nekutaura chichemo chako, unotanga nekunyemwerera. Iwe une dambudziko. Chekuti yamushandisika kuti uri kufarei. Unobva wati ndaifungidzira kuti handiende kumbanasi. Unokuti uri kumu hausi kupa chichemo, uri kuremekedza ability rimari. One of the guys wanataura anoti foreigner, a Samaritan. It's not a Jew. Jesu achionekwa nyama dzake majuta ndo vakaimuziva. Kuti Jesu ndiye anoporesa. Uyu ari benefita kuti ari right group. Yes. Ari benefita kuti ari associate with the right people. Vanoziva Jesu neability yake. Ndo atokupa kushedzera. Jesu mwanakomana waDhavhidhi, have mercy on us. Vakachinja matauriro nokuti vamuona uye vanomuziva. Amen. Jesu ataura mazwi ari a bit different. Nokuti ari kukumbirwa kuti avaratidze nyasha mercy. In fact, vanoda kuporeswa vanorwara. Ndo zvavari kuda. Jesu haana kuti receive your healing. Haana kuti be healed. Bible rati akabva ati go and show yourself to the priest. Kurati ari kuvatuma, ari kuvapa instruction. Havasi kuda kutuma, vane instruction, vati have mercy on us. Maturity yakatangira kuti Mwari vakataura. Unonzwa zvavasina kutaura. Ende unowirirana nezvavataura nyange zvisingapindirane newe. Unoda kuziva kuti havaite mistake. Waini yapera kuti paimvura haisino nyaya yacho. Papera waini. But pakazozanganikwa newaini. Patuti pamvura. Saka zhinji kacho Mwari anotanganika off topic. Amen. Zvakuda vanhu vane maturity. Unoziva when you know ukamuziva Mwari. Yes. Unowina nezvaanotaura. Ende unogona kunzwa zvasiya kutaura pane zvaataura. Ini pandaikura namama wangu paiti tikaita msina vaenzi wangosvika popotero waitariswa ziso iro raikuudza
another level of communication. In a check with a mess, we need maturity one. We are putaris. Ingathi mayamtaka uzwana kushuka pa level paniche kutika na paniche itika so ukwazi wathi inyaya ngikwazi kodwa ngoba uzana bana explain wa yaipa yaisa baru kuzwana right so when you grow in mature we don't know how to pray, but in our groundings the Holy Spirit yana gonna interpret and understand kukomera kuri maure. So kune language inotaurwa nekuda kwelevel ine munhu. Yes. Mushameni kudombosha kunoitwa magarden. Every holiday patenda kumusha kwambuya. Vakomana taikura kusvika kukitchen sotakawanda seri kwemoto. Mapota anenge arabikwa. Muchembere aidzoka takulana kuti zvamurimi okozodya nyama. Zvazvinoreva manje ndezvokuti musatya. But zvavanotaura ndezvokuti zvamurimi okozodya. So kana usati wakura unotomuka shuwa usiku wote zvatirisa. Gideon, elapa mvura. Vachakwa ni miromo. Nena chakwa ni mogo kwa jisaba mro. Vamangoni ndogo wakatokelese vanwa. Bati papi kanwiro. Chakuti mwayano zomu ya kinapapenda na iya so. Nyaya isi kuti vanwa ilekana mtavana. Manwiro. Hallelujah. Choro kishokori chito papi kaso. Manwiro. Hani nyaya. Kuti manwiro hane chekuita ni machuri. So people don't even believe in the Lord. I tell you, I see you. What is your name? Mama, not to you. I actually don't know any nice something. Was the one who can take my ear and say that. I tell you what I say. But I am convinced of my deed. Man's hero. A moon. So, the power in the spirit, so that you understand the spiritual language. Let us hear the ordinary language. I need to say, pause. I'm going to see. I think you mean my lesson us. Who have to find you, Nyasha? You're back on that too. But that too, that is what can see. But when I'm very much, I receive your healing. But the Baraka is entire. Just poor. No kuti vakamira kunzi uchapora kuti receive your healing. Nekuda kwekuti havazivi kuti kunoita pamwari unosangana nezvauri kuda kana waita zvaari kuda. Ukaita zvaari kuda unosangana nezvawaishuvira kuda kuti akuitire. Kana vanhu vachida wei akatituta imvura haisviki iri mvura mukangoita zvaari kuda munosangana nezvamuri kuda. So my instruction is show man I can know the blessing in the miracle. But you are shit, you are doing my instruction. What in a matter of worship, I already asked them so to pick up. It's good to pray. It's good to be grateful. But the secret is when you are but in prayer. Ukaita shari kuda unado pora. In scripture, I don't know what you want to put up to one unano. I gonna foot to justify. Remember these are lepers. But we are still on the ship. We are not farmer. So put it here. I found what to do. Paul said to mine. But I don't take it out the way. Yes. That's the problem. Yes. Imagine you have some problems out. But can you know what you are at? Tell you say yes. How could you write this? Not tell about. Let him watch out. Shut the opposite. Who can you go? Who can tell you? Who sang and then you yake. So these people wanataka kufanga mashida. On their way ndio kwa washona kusapora. Muhani ndio Unodzoka. So finally that go here and go and show yourself to the priest. Then one came back. Apana to go and come back. Apana to go and die. Woman don't want to come. Wanna go.
kuparira usinganzwe. Wazi ufunge vari wrong. Vangavanzwa zvataurwa. Are you correct? Ndiye akawedzera pane zvataurwa. Amen. Jeremiah unotaura kamuechete asi ndinogona kunzwa kairi. Urati maturity inokuudzwa zvisina kutaurwa. Urati pane zvinotaurwa isiriyo nyaya yacho. But nyaya yakavigwa pane zvasiyiwa. But zvataurwa ndo zvinokupa platform yekuziva zviri kusiyiwa. Maybe I'll explain this way. Tinonzi kuparidza hausi kudzokorera zvakaverenga. Kutaura zvisina kuverenga. Handindaverenga ndafanira kuenda. Mazvinzwa. Makarira but mystery iripo pakuparidza kuda kunzwa zvakasiyiwa panyayo. Pane chakalanzika panyaya ndaverenga. Ichocho ndo chinonzi kuparidza kwacho. Kwete kunarita kwete kudzokorora. Kuparidza kuchitapidza kuverenga tovhara totingachicho. Ndichataure ndaverenga kare ndakutaura zvakasiyiwa. Zvinochekuita nerefu yako nhasi nokuti nyaya ndeyekudhara ndiwa una leprosi. But une nyaya yokuda kunzwa muleprosi dzemumwe munhu. Zviratidza vari munotinokuvaapora mumwe ndokubva vasina kutaurwa ndokubva amai pavakara vachida vanongokuendera kuti dzadzinzwawo futi dzavarati go saka times kuti mwana wakakupa nyasha dzekumanzwiro dzemwe revelation unomboita wrong for a while svika mwana akuprova kuti uri right because pese pawawana another dimension of revelation you are wrong because vanhu vanoshanda nezvavakajaira ukamuita sina kujairika chiri kunzwa panduka. Vanhu vanoda revival, but revival inooneva kuti kuri revival zviri kufa zvakamutsiridzwa. Pane zvafa zvapa vada kuutswa zvimwe zvinhu zvitsva. Vanhu vakutanga zvinoni parevival. Revival macho. Izwa kala TV haina kupanduka black and white. Kuimprove. Kuda kuzodza wamisheti ndereti vanenge refu. So improvement nekupanduka zvakasiyana. Deep calling after, which means we need to grow in the things of God. We must grow in the revelation and understanding. So, message one go. Just knowing them who support them Unodzoka, he has no dollars with Unodzoka. Don't want to Papura Vangani, see what's going on. But in Shemati go one. Basta Papa Minaina, the only land was a Mataura. Rashin, you never sit around knows what's Mataura. But the land which I can see what I can see, Snapto. Amen. That's the name. Bro, you know what? You don't know who I'm with. Amen. You know what I'm going for. I see, but stop while I'm cool about picking Nyasha. Yes. What? So Roma Zoka without Zoka just not going to go away nine but the man was missing what the Muta but I will never solve. None of what is shown or puts us as far as we are without Zoka just about is good, but why this foreigner? The are not Zoka beds. We mean the foreigner we are animal we don't have foreign are different from the rest. Number one level of market. But in that one, Nyasha, because I'm among the team, but I'm not one of them. So, I never know what I life yako. We just want to wear Samaria, but I'm Judah. But when we say,
semulidzwe zvino but chekumoyo unotoziziva kuti mande ichingosvika wakati munhu uya nemapepa ako we're not finish haumiri kuporosvitwa unotoziva kuti finish. Why? Because unozva kuti unekamekazama uchifarisa kuti naizvauita chikamuchaya chekuti bepa rako manje foya anochema prayer harari pane kunokanga kuti mafonera kavana unonakirizvo kuti unokanganwa usafonera mapiano kuti uchitamba zvokuti fe twana nene uchitaura kuti unozoziva chemoyo kufonera. So this man was a foreigner. He's not part of the Jews. He's a Samaritan. Sakati chinchaunderstand to Amen. And now I'm going to find out that kutenda murumo. Kataza kutenda atipolisa. Kataza kutenda Yesu vatereko priest. So understand that kuti ina ndina priest kumeni wangu. Nokuti ava matuka nobody should know to priest. Ina ndina foreigner. So the only priest I know is the higher priest of the New Testament. Anova Jesu. But akabatanidza message yataurwa nemunhu ataura. Ndiri vhari ile message ile chekuita nekuti waubva nani. Pane munhu wekuti akakuudza unakasanazvo. Nenhani munhu padzaka. Kana kakuti ramangwana uruone unoti ndinosvika. Nenhani mwanga uyu. Asi kumbopotsa kuti uyu kana achitotaura uyu asi mashoko chete zvaari zvacho imessage. So wakatarisa kuti ataura ndiani sei kungofuti vakagoifamba varumosanzatavara vaitokangoifamba vakasapora. Saka tiri kuvaporesa haisi roti yafamba ataura wacho rimwe zita rake anonzi I am the way. Roti mapinda muroti yehealing kwete roti itsoka nokuti roti makaifamba but manga musiri muway anova Jesu. Saka vakapinda muway yehealing Kristu ndokuasiwa kuti hakuna kunobandeka nokutsvaga wacho andiporesa ndonomunamata. Saka ndofuka akaudzawo mamwe kuti amuna ngatidzoke nokoma ukati aiwa haunzwe ndokubva adzoka ari wani uyo mutsoka dzajesu. Jesu ndokubva abudisa chinhu pachena asi akamuvheta kuti kudii ndokubva atoziva kuti uyu is a Samaritan, is a foreigner. Vamwe neni vaenda but this foreigner is come back. Not Jesu anoziva kuti akaita mistake vakaporesa imeso ndokuti muzivai mumwe nemumwe kuti dani iwe mutoziva kuti a foreigner haudeserve but nekuda kwokuti une kutenda kuti foreign kuri different than kune vanhu vasimuke vanokodzera kuti ndezvo zvaitika zvino ndakangwara zvakaitika kuti ndakafunda ndine maconnections. Kuna anotoziva kuti zvese zvikuitika padii zviri foreign hazviitiki type yangu. Chokwadi. Chokwadi. Mumaini mumugodi basa chirova for sure. Mwari vamidana ega uyu ndiyakadita number 1 kuti ndiyakatipa imedza rakatanga kuparidzisa woza atozara kusukupenga ndiye Mwari anondiziva. Anozonga tsatsana vakuti Jesu akanaka ndiye zveshuwa ava vadaro saka why not chiri foreign manje kune zvokuti Mwari vakaitwa wega unoziva kuti zvazviitikwe zera rangu type yangu kwakabviwa kwacho akuzobva vanhu ikoko kana iye akasakutora ikoko wega uye Mwari vakaita chinhu chiri foreign. So ukaziva uchaitwa naMwari pandiri chiri foreign chicha hachisi kubikwa wese wese. You don't worship God the same way imwe vachita matawari. Vamwe vakarohwa nokuti vakanaka, vamwe vakarohwa nokuti vane zvavaigona ivo vakamurohwa. Zonoziva kuti yora vakavudiri ano ndaida kurohwa chete. Hauna zvakawanda zvakatsanangurwa but uri mumba macho. Kana tauti ngatirimidze Mwari unotoita kunyengetedzwa unokanganwa. Glory be to God. Zvikwanisiro zvinoita kuti uqualify hapana patiri yamangu. Chokwadi. Vamwe vane zvikonzero nezvikwanisiro nokuti vamwe vamaJudha vatori mapriest avo pavari kushedzera kuna Jesu vanozoti mumwoyo wavo Jesu akataura nokadzi akadhikena nepfuma akati I'm going to send the lost sheep of Israel. Right by the family
yekuti only Jews. Nokuti murume paakaporeswa akadzoka to worship akauya mutsoka. And John 4:24 is looking for worshippers. But paakadzoka akauya mutsoka dzake nyangwe ari foreigner, but nokuti is now a worshipper. Worship yakamupa new identity. Naturally he was a Samaritan. By worshiping he became a Jew. Varuchakwa vacho. Ukaziva mari kwakakubvisa nelife yaunorarama. Haupushwe. Ngatindire zvakati. David paakatamba adzimai vanetseka kuteti muri chef matambiro aya munotimakisa mani. Saka dzaivatira asikuendera nebhiti musaka ndikakurasika. Mwari kune kwaakandinefisa. Vamwe vakakodzera kuitwa machef but isu tatatokanganikwa paizozwa rupo. Gona ngombe kurakita chef mafuta akadzama. Because vakakatorwa nashama vaikodzera. Pane vanhu vavari nani vaizoti nyaya yako yakatsvakiwa wewe. Wanga usingaverenga nyaya yako yakatsvakiwa wewe. Kuna kuitwa uroyi wakazorasiswa last minute. Uchipinda iwe vebhana mukuta. Pana aina kuenda panzvimbo pako. Amuna makwa akazongobuda ukapinda wewe. Hallelujah. Hauna kupinzira kuti paitwa munhu angari pane manyemo akaita. Akabatwa nemanyemo. Nyaya iyo inokanganwirwa. Kana takupinza mwari uyu hauna kuti dauda kutaurwa newe. Unokanganwa. But mwari chaakaita pauchiri foreign. Without faith you can't please God. But the woman doubting Thomas. I doubt I did not think that she had not about. Jesu paakauya mumba. Akatenda muna Thomas akatibata. Thomas akabata ndokuda kuti manyemwe macho. Tikati vakatoma pafadzwa vanotenda vasina kubata. But singa kubatisa. Mwari ari paanosvika kuita bypass our principles. Do you know kuti kare mu Hall of the Holies uri mupriest waiti kana wakupinda wasungirwa tambo pakuba. So kuti ukapinda usina kuchena unofira. Chibasa chemwari kati. Chigrafti, when you see how to worship God, which grafti? Baba usuka tambo wewe unapouta unaona tikomele usuka kwa. Usifanya zako. But mwana wotsano yemushumira. Tambo apana chikushumira. Oita zvekutamba. Yes. Chaitwana wachiri foreign. Amen. Chichinoitwa vanokodzera. Yes. Kune imwe life nezvinhu zvaitika muupenyu zvine vanhu vanodhisenga so. Amen. Zvokuti uchizvitarisa iwewe ndotinonzi Nyasha 100%. Nokuti you are among the Jews. Yes. You are a Samaritan. Amen. You are among my champion. You are not mapepa kana. Chokwadi. Vanhu vanoselebrate nekugamuchirwa uri pakati pavo. Vatikatariswa zvikwanisiro hauna kana wani. Vatikana yangu wewe kunamata Mwari haudzoki. Amen. Munoda kuropafadzwa mudi kunamata anoropafadza. Ini chaivanhu nekuti vanamata kana mvura isina kunaya. Vatikana yanaya ine chaivanhu kukanganwa kutenda kana isa mvura. Kwedu kutozvavanoita ikasaka ngatinamata tinamata mvura inai ikanaya varunge futi tinakanaya kumana tunakunamata tinitende nomukanganwa kana yatinaya zvavharana. A heart of worship in munhu inenge inoda kumanikidziwa. But the heart of crying and begging in nature. Mwanakomana waDhavhidhi ndinzweyongona kungopora chete atidzoki. Tina kutounzwa nedambudziko kuchechi kwete nekuda Mwari. Dambudziko richimbogadziriswa chete. Chete akutokufonera kuti kupinda neseri kakabatika neremudika unoita bhizi yokomana Mwari wakukomborera. Tibatsirei ipapo. Do you know what you were simply dangerous for kunamata blessing? But I don't know teach how to handle blessings. But some of the blessing will make sure kuchashata kunamata the blessing. Vanhu vakakomborerwa vari muEgypt vakapiwa goridhe vakapiwa silver. Vamugwenga goridhe rakapiwa iroro vakagadzira Mwari. Aaron akapiwa goridhe maeri mabracelet egold akagadzira chimombe chainamatwa. Goridhe variropafadzwa naMwari wavari kunamata. Vabuda muEgypt ndokuvagadzira Mwari nekuda kwegoridhe racho. A blessing can become your God. Ukasati
ukasatichwa how to handle blessings, downfall yako haisipa challenge, ilipa blessing. Amen. Sati papa mwana mwana kana mati bona Yesu. Makasa kaona zwa ngone ngazwa ngemisi. Kuna munhu mangana matakutambudzwa tu. Na wani saona kana akuona ali damuzwe maonero. Kana msona tu. Alone kana sasa pezo ndamuzwa mwana. Sifani mungu aliona kuti nodada batisho kudadisa hapana. I always tell people this: the more God blesses you, the more you must love Him. Amen. So what? When people bless you, amen. It's under breakthrough, it's under blessing. But blessing is really dangerous. Yes. As she sees, no punish no manifest and jogos de right. So não manifesta isso right. Amen. Não braço na família fala descama. Puta aí. Não fala stage, fala isso. Yeah. Não é não é um tsanya no que joga com nada, um tsanya com que se vê que o já joga. Não usa o tsanya filho de casar já calma. Amen. E pá. Ai, gente. Tsanya tipo já. Existe. Para não para não vai chegar já. Já calma o tsanya. Cara, não ia puxar Nyasha. Breakthrough yako mahitaji zako. Oramba uri munyono so zauri. Abali paka mo. Amen. Marine language ka. Marine kwa class. Unema kwa no utaona nao. Unema taulacho, unika busy, unema phone calls asada ile. Iba mundera ku west kana people to phone abeto. Yani. Tafaka shakana ka mundera ku 3 days. Leva uno si uma puta mas tá pudiando che. Unataka nini? Ruka ndio uko kangamo. Unaputa msukuma mtu msukuma. Akadzoka. Yes. Yani upaiza isira shinji. Yes, yes. Anuzina makabviswa. Yes. Anuzina zvakasangana nazvo. Zvasina kumudane kungwara kana nehama. Zvanozoti dai asiri Jehovha. Apa paibudika. Dai asiri Jehovha. Apa ikanamika. Chokwa. 2006. Madame wana TV so. Akashuba uneso. My friend was story. Ndagenda kumusha baba wangu akanifunza kwa ara nitamba zvakanaka. Unashoka yete. Wala unatamba yoso kutabika nini? Amen. Life ino zvakuita na munhu wawita naye. Unaenda kwa associate naye. Yes. Ili kwa ikoko. Akazoita ndizo kepeki. Ndizo byapa nishumire nasi. Hakuna bura akazviita kuna. Unozwa kuti ndiyana zvakanyanya ndiyana ukaziva kwaakakubvisa. Usina kumwe munhu akakuti aiwa kumuyapa. Kana yangu yekunamata, yekumushumira, yekuti ngatiite zvinhu kuna Mwari. Kana uri wani mutomudzoka. Hauti kana wasukuita muchechimacho ndinozoonererwa. Ndinakadii unoshandisa kuti kana hama mukareka. Joshua ni nguva yakauka vanhu. Ini mukasada. Inamata munoona kapitopiti. Yes. Joshua was a tough guy. Ose vanhu vakatadza aiti unofuga paMwari. Vanhu venyu avarangarire Joshua ndokuvapiwa chimuti. Vanhu vanzi, ina kupinda namadhamu. Andichaidze munhu. Kana yari yaMwari
vakashedzwa ngaritsanyi muchechi kunozotsane nezvikonzero zvakasiyana. Vamwe kwautone paturukiro, vamwe zvauzviri haufaniri nemunhu ari pasaiti pako. Chaivhi yaDavid yakava yemystery pamusoro pemunhu anorangana kwakabviwa. Kupitwa hazvina kana order. Why? Because kwaakabviswa musango hakuna order. Mvara zamo but kune kwakabviwa. Haana kurongerwa nevanhu, aiwa mafuta ndo akamira kuerera Samueri achida kutonunura. Unosvika pakukanganwa nemuprofita, kusvika mafuta ndo anokumiririra. Baba unoti aida kutonunura mafuta kuzodza vakomana vangu varipo. Bona munhu akasvika paakandina kubvunza kuti hapana umwe mwana here. Unoita ndouri reject uri mambo. So Mwari akamurangarira asina kurangarirwa nababa nyakubereka. Ndiwo anoti uyu kana taakutambira Mwari. He was a king, akatamba. Yes. You're going to stop about who can Hallelujah. Do you know that's how I'm going to church that you know to praise and worship are 18 minutes. You know to put them in the people. What this one to take in the one. People have become so professional, especially my prophets. Don't want to bring them. One year church here, I he's so professional. You want to answer to a team. Hallelujah. I can be a leader, a father to you, but I'm still a child of God. Among the Jews, even Samaritan, as any qualification, as God said, it's a better to our healing. Hallelujah. But promotion will come back and it's you. Sitara Morana Risipo, but the heart is waiting out in the year. Hallelujah. I'm going to get on. To wait out in the way we found and I'll open down. Not at least open. Jesus. But I'm not going to Thank you, Holy Spirit. but I'm not going to get an 9. Yes. Let me go kinds of 9 varipa. Who can go to which part of the remote, but type which I try to go to that people. Yeah. So he acts. Yes. Don't I want a message from his own understanding. I'm not telling you by your own understanding. You know, teach up and they will direction is different. Your understanding must move you. My own personal understanding. My friends are not wearing spikes about it. How we just want to make us away. I just said it. Beware of good people, what God do. I'm not right, but I'm not spiritual right. I didn't hear it. Today, the same guy is celebrating. People celebrate you. Amen. Some people don't do that. I got a pen type of pen. They are qualified. They are intelligent. They are connected. In ways just by grace. So can I want to see Nyasha? Can I tell you especially in Kereki? Grace, personal understanding, more than
kuita timu rangu ndozvaita. Anatu kuchechi ngoita sechikwata cheso. Yekuna mata yedu ngamu understanding your pace. Dimension kwakadziwa. Akakurangarira pai. Ipapo ndaro kana TB. During that time 2006-7 when waifa even medication liko was under TB I drugs away I TB or something like that. I survived. Nikatozonda asma pizza. I did ada zvagerera ramo. Konde kasani ngokufa. Do you know what wakatofana nevanhu vapataita? Chakamusenza Nyasha. One day I was driving in town Harare, so when I went to take up my friend and made my street side. So I got half of the moment so. But I was going to get up with you. Takavara wingi nikataura naye. Nikatoza difference yemuna mtenza hapa nzini nibaba. Ukatombuza maybe akatofunda dakika ini. Ndina. Takaiti Nyasha mimi respect time. Mutauko wangu nimuna alipanga kutupepa. Yokuti ndakakuza mwatsa mwembo. Dai mwana sina kudanga ni mawanda. Ndakongepeo. Wosi nikakwata kuvara ntatu koni. Uroba chekukawa hapana. Hapana chataita kunzo. Sasa wacha watu kusema basi. Sasa nani zaidi hizo? Ndio ufahamu aje. Anasema ana dilines. Hata sababu yalo kwa kana na dilines zake. Wao wanaoshow ukisema mroto difference hapo now. Grace. Yes. Check. Fika viswai klozo. Nenda kwa level yako. Unaona mtu adari kai baba. Mwarasa kuchekitiza basa wao kushaka. Ndikakozera pera. Ni mapepa usina. Nenda pa level na mdari kale muno waiseka nzuri. So kana yangu kuna mate ni kumbitsa mwari. Ingo reflector ingo. That's why hili ni mungu beside akanzi carry your mate. Akasitake mtakura mate akataporesha. Chaidiwa na Yesu ndio kuti carry your mate. Chaida hii. But Yesu amuporesha kwa takura mate reminder. Kuti kana basaita yeye watasa mate papa kaipa hapa. You must have your own reminder. Whenever pamene mkawaye mno pali za pastor kukwetu kuendesha baba. Tuzimbato tega na tuligoso. Lakini nana ndichawata tete. Kama gara tete. Bali masalati. Ngopate muri ngomanga. Mayati tumo. Unakashamisi kwa sababu kuna Mungu. Sana ndio maana baada si Yesu. Ufunge ni mama yangu atashana niko bashiriko. Jana ngoni pisa iko kondie. Ndagasi ni mwana ngari pale stop hapa. Wale wakati sana wewe kutete. Dayasiri. Osamaria pakati pema chuti. Nyasha cheti. So ajuona kuti ndapora. Anakasa hili mcheti. Akati hili ya right. But wandina aba watakafana nene wakoma nazo. Havani nana amachuta story amazaki. Imina ndakumupatisha enda. Ndinodzoka kune murumangitira Nyasha. Zvandiri zvacho nasika kodze. Prophetically akutoziva kuti ame Samaritan. Why? Nokuti paanokuita mutsoka this is Samaritan. Yes. Kurani panano kuporesa ndaitoziva. Ndakodzere. But Nyasha dzakudzaita kuti ukodzere. Ndo vakara mvungasika vamendai vari kupi. Yakuna mata isi kukopa ningi. Vamwe wauda kukopa ndona ini vasudzoka. Kwa muri kuchapa kwa muri kudiwa na Mwari. Akudzoka kwenye munhu wese. Your personal revelation. Wakaviwa kwacho. Mafoto tinaoga. Ni mafoto mungu alizalo. Hey! Ladies and gentlemen, baba kinati. Bruno dashi mwani kwa tatizo kwa tati. Ndio unazungura. Mungu musha. Anoto mbona sasa kana wantu uzoke kwa wangu uli chako chako. Wewe unasema kuti aishekili pale muranda wewe. Uri mwari wetiti zhinji musandidzoresha. So kana usaka kuzoka iko kuti ukipa kwa uliko. Worship him. Your dedication in love. Asishumanikiti wewe. Ukamuziva Nyasha dzaka kuti ndiko akakubvisa. Kuombera Mungu unoenjoya kunamata Mwari. Haufoswe. Hauzwe kurwadza kwazvo. Why nokuti unaunderstand kuti iye
zvakaita zvakakurisa kudarika zvaanoda kuti ndiite. Kunamata chaanenge madhirika nokuti tine zvimwe zvatotaura tichitaura kuna Mwari nekuimba kuna Mwari zvisingarevi izvozvo. For example, but not Lord I lift you higher. Ukamusumudze Mwari higher ipi yaunoendesa Mwari iwewe lifta Lord higher iwewe nepalowa pauripo unotomuendesa higher. Iye Mwari ndiye anogona kuinterpreta song iyoyo kuti ndinoda usumuka. Because yagere pachigaro cheushe pahighest place. Saka ungati I lift you higher unozotaiwa chirungu chiri kukunetsa ndinoda usumuka. Uri kunyara kuti Lord lift me higher. Bororo vakuinaisiyana nawo azopatana navanhasi. Behavior yako ndeyeva mwena ini yako personally as a Samaritan you must have a difference. Tangufara wangu achechi yo program things zinodetsa nezo iyi takabva kwakasiyana. Akana kana ndikatovanisha Mwari ndine kwatinoonana kana iri nguva yekunamata Mwari warimembondisiyai pananga ndine TV ndiri kudomboshawo nambotenda mama akatomirira kuti munhu yabhamuriri akarwara kama level zerwara siyana akarwara padairo jakwadza level ndichirwara wana level ndakuti uri mwana wepango usabserenti unenge warwara kama wale ndo tunelo jaimani waliona mtu sabise hapo za kuenda bado chomba namba za kufonera ama tunatara nao nemo nemo alikuwa nzao turemo ishoko za chukura tukai nataka kwenda ni wale nine ofisa hapo moja 9 yao ngabara tunachenda kwa wageni ulipata toka bila mchoko Bible right Jesus akabva muti your faith is very well go your way. I want to go and show yourself to the priest or we are going to go your way. There's a difference. Kule wakaenda kwa kulangu bakule wakaenda kuna Yesu wakaenda mzungu zao. Namo ndio makao ya kunamfundisha sababu na Yesu. Zinaitaka kutera mwana Mwari usikatere Mwari wo munye. Jiriko kutoka mchecho sina kuuya kuna Mwari wacho mchecho. Chechi ndozvikonzero zvakazva inopindirwa. Mwana unopindira kuti Shona speaking. Zvinopinza mchecho zvo. Ndinokunena anotaura zvikwedu. Unozwa kuti ngaro washononzwa tati ne hama. Mwana unogokana. Zvikonzero zvinosiyana. But the special reason ndekuti ukaziva kuti akatibvisa kupi takatakaita sei taikodzera here kana wakunamata formula yako inobva parevelation iri personal kuti handiite zvekutamba ndinomuziva mukuru achimira neni vamese vandiona nhasa kwandandiri ndisiri kuoneka vanga vasiko vanhu vakuombera maoko patakabva kwacho anga asingaomberwe ndisipane kuti kwangwana ndi waitokataura chinhu vanokunyarira kuti sitati madofazvo kuti kwasumuka kuti vasavana kuti vana kuzonaumira wataura vamuri vamaoko musati mudhara uye ndiya makodzera taipi yangu ainombirirwa kuna zvakadaro kuti nyasha dzekuitwa naMwari dzakutadza kuna matamari yabhizi complaining wakudhara kandi mwana wakajesu kana tizokamutadza kana ndinopota kuvanhu wadzema kuti vadzidzi vakamutadza kuripotera mabishop ndakakaona hanya mufundisi kandi vane mwana wavafundisi vakamutadza wasada kuti zvadzakona pawo zvobhoya kupota mafundisi vanasamana unenyeka apawa para kutaura chii vakadzakana kuonawo kuna Jesu kuvadzidzi vakamutadza nokuti zvikamubata zvinoti mumoto zvoti mumvura chinhu chaanotadza kuona moto wacho futi watomutadza ndo zvaanofanirwa kutendera vanhu nokuti pazvinomukanira moto haasi mafainzi padanotsva munhu kunzi afe pazvinomukanira mumvura anofanirwa kutotunga kuti afe pana kuti vati baba nokutendere kuti moto nemvura zvamutadza aiwa munhu wokomplena chete vadzidzi vakatadza kuona kudava kuti pane dzimwe nyasha itova nevadzidzi dzekusastena munhu nyangwa awira mumoto
But I'm going to tell you, but I is not your portion. Those are with her. That could be Nyasha one from Shoma. But if you ever know the pet of Jinj, Chagino Zoma was Shoma, Akaisa Nyasha, who finally managed Mana Payanganizwa. By Toya Kawanda and Shoma, upon the Tanzania. Couldn't Nyasha the most shop one of Shapur, the only Tashbiki. The other citizens, the other citizens mosquito. You may buy Pasha in Nyasha, so mosquito doesn't tell noise. I would rather to another Sunday. Mosquitoes are better quiet, but I don't could you use malaria thing? Come mosquito can noise. So I want to invite you. You come find the guy, I don't know what is up. Practically, left, I'm going to show my change. Why don't you change the country? So I'm a priest together. Hopefully, it's later. But you know what I want. It's not personal. The only police group. There's your group. But it's going to eat and go to church. But it's your family eating and go to church in this one. There's a blessing in a way because of fellowship. There's a blessing in a way that go to you. Sedunga moon. Chaka Maru in the week of my walk. I'm going to get up with a secretary. No profit of windows, no organization. Especially my we are going to my way to Casana. I will bust, I will take, I will import. But yes, we are. Hopefully, what you don't say that you will move on. Whatever the time I cross some command. But I cannot cross a man. But we don't see me was for now. No, we don't. We don't study what we are getting for. But we don't know us. We pay you again. We can't get a museum. I don't know this. So you go around in 90. I'm a woman to die. They are qualified to know very intelligent and connection. You will do the Nyasha. But you know what in Nyasha so. Oh, what fun I know. Out. Shataura group. Those who know that. You know that Zakun was to tell about him. Why are you coming over for Kure? Why did you meet him when I to ship? But that's about a viewer. What is about a viewer? I will just say what you do. When somebody has to spend it upon you. But can I go with someone? Can I go with someone? Look at what don't pass. That is okay. You can push on. No matter your level, your rank in life, when it comes to worship God with faith. Why pride to get a creep in? Unodzoka. So I'm not telling you the church was not. She don't do it up in the church was not. She later. So she later. Musifa mume. Later. Later. Ashidi meri chikwane Mungu. Shoko davi soma sports. Later. But ya waita usilipa mume ita mchikora kwa hanzi makorokoto. Asi makorokoto ni problem. Ye vame makorokoto. Osaka itikira. Nemo sabe mwajita ula soka. Rato pesa. Ando kona Mungu ishiye mkuta shakati. Zwaya kafumu. Ikara mkauremera. Unochika shese. Yakara mkashayo. Noti pizza man.
rejoicing in joy. The joy of the Lord is my strength. But when I come to God, they rejoice. Oh, I say rejoice. Because the Father will take Ushoma. Father. Uno zomo na chipukura. Tiri munyika amatanga takafara kukakalo zotsama uno. Azona zvita. Tamo sara isusu. Sabuno kwaya zodi. Ikausha yadotwa kuchezo senior chemana mwari wako. Kunyika ndokufara. Tada kudevelopa ikausha yekutofara chine matamwari. Kuna matamwari kufara. Why wonder we have a solution? Unodzoka rini mustoka. Mustoka picture your worship. You picture your honor. Don't be just in church as just a member. Come to worship him. To honor him. Kana wanda you go your way. You get a personal blessing. Kuna blessing in Jesus. You go and show yourself more for a message. Kuna blessing in personal. Somebody don't know matamori mwechete batati. Fanani. Why kuna manuzana na mari personal. Kuna musikana na mari unopinda pamo. Kuziwa leko. Unotoziwa kuziwa unopinda pamo. Bali tunomudilana yaze. Kuna manuzikana personal kuti uyu. Kana babda kuismaishi uyu anoita. Nani mwaratu wadila Nyasha. Ana chakamdena kuti mwalimu kandipa mwana ndosiya pano kumba kune competition na Penina. It was a personal revelation. If unosire mwana kuchechi ushauri kutuma kumarai. Giving ya ana if very dangerous. Ndiye mnani understanding kweta nazo. Mwalimu kandipa ndosiya. Unosire Penina ane 5 waru kenda nao. Ndabuda mu competition because of revelation. If chaipa Penina kudiwa kumbo. Nocha mpira mwana. Why no kuti asina mwana? Zaito vachikonzero chekudai kutorambiwa iwo. Nokuti pabarika mwana akabereka usina zvinope expose kuti iwo une problem. But barika rame expose baba unoti eukana aina mukadzi wake zvakapeka kune vana. Saka anoziva kuti mari amuna kutichengetera imba nekuti ndine vana. Mukushaya vana makaichengeta nenyasha. Saka Mwari akandichengeta munyasha ndinomupa. Why does not even ndasiya mwana kuno? Kumba ukudiwa kupere nutaitodiwa pasina mwana. So unasiya maisha anokuitira haunetse kumitira. Wakapinda basa usina mapepa. Nota wabvumiri wabvunza. Ndimwari akabata kuti ingosiya yapinde. Chikamutanga chipepa is finish. Kune nyaya dzako dzakataurwa uchida kuroorwa. Mwana akamuudza tsangu kuti hazvina basa zviwane pamuseri. Usakutotadzikanwa. Ndakagumira nemwekeka kuti ndakazomuroora ukandakazokuti wakadaya. Sawa inyararei basa. Mwari anogona kunza kukanganwirwa. Nyaya ichitozikanwa. Kune dzakanyararwa dzako dzinozikanwa nekuti akangokuwanirawo nyasha zvake. Rakurorwa kwake nesiri secret Bible rekoti aiva chifero. But Mwari vatendera sei kuti aroorwe. Ane roho yaakaplaya zvinhu zvaMwari. Kushumira Mwari kunoita kuti Mwari vazive pane chifero. Mwari vanokuudza kuti munhu wese afe muJeriko. Kunoti vari kuuraya makuhwa. Dai akaroorwa pane 3 vanga vasara. Vainokwenya ari kuroora kuti kana masvika munzvimbo munabvunza. Unotutana nemozi. Ndiyo anofunga kutora manje. But Mwari akati nekuti zvinhu zvakanaka zvawaita. Makuhwa ese ngave pasi. Mwari unokuprotecta nekuda kuti une chake chaunoprotecta uye nekuita. Zvimwe hazviti prayer zvinoda kuwira mutsoka womushumira. Uita zvaanoda. Unototi vachitoganza newe kuti vamwe 9 vari kurati ari kupiga Unodzoka. Wakakwanire Nyasha wakunamata with a difference. Vamwe havazvigone, but uone kuti une zvawakagonerwa. Mira sekuda tinamati, sekuda tinamati. I want to make a declaration and pray concerning life yemunhu ari muno. Ndoda kubvisa kuvanhu 9 kudzoke pa1. Usatedzere vasingade kumira nebasa raMwari. Vane zvikonzero zvavo iwe unoziva kwaakakubvisa. Usakope munhu kuchechi takasiya chechi unoenda kuchipatara ka. Teti varwere tese but Mwari wese.
And the one of them show one of Pora. And they were poor of flavor and serious with what to put on the banza. But not Father, but not put Saura over among the night. So that God will know you and God will bless you. Praise your name. Father, we thank you.